maita henyu adiwa vatariri nevateereri vari mukati menyika yedu nevese vatinotandadzana navo pamasaisai vari kunze kwenyika ino. Nyaya iri pano yakabata National Development Strategy 1. Mibvunzo iri kudaidza sezvinokodzera. Tomboye kwauri Murora. Ini ndinotenda nokugamuchira NDS 1. Asi nyaya yangu iri pakuti pazvinotsanangurika apa nezvivimbiso zvacho zvinoita sekuti zviri nyore. Asi kuchizoenda kumaofisi kuti tichibetserekana zvinotora makata. For example, zvakaitika kwandiri ndakamira mamwe madzimai. Pane pachinzi pane maloni emadzimai, munotora maloni emadzimai. Kuti usvikeko zvinodiwa zvacho minyoro dodo yekuti hauchatokwalifai wotorega kutora loni kana kutorega kupuwa zvatakavimbiswa zviya. Saka ndo pane chimo changu ipa. Ndizvozvo nyanzvi dzedu dzatora mubvunzo. Taurai zvenyu. Tikatarisa zvagara nyaya yetsika inenge yanga yakunoondomoka kubva kune vechidoko. Zvozouya iye zvinezvi pakabuda denda redzihwa mupengo. Mukatarisa muchaona kuti vana vachamoresani. Pandufu chaipo chaipo vana vachatendeka kunge varipo neuwandu hwavo. Handisi kuziva kuti takatarisa gwaro iri reNDC 1 pane here zvingagona kuti zvive zvinenge zvipfekedzera tsika nduramo nemagariro edu vatema kuti zvive zvinenge zvichi. Ndizvozvo chaizvo. Asi tiri ipapo regai nditi ngatiregei kudherera dzihwa mupengo. COVID-19 tichinayo imenyu, ngatiirwisei, ngatigarei takataramukana, tichigeza maoko edu nemvura inesipa yakachururudzwa, tichiisa masanitizer edu. Ngatiregei kuti muno iri kunze kana kuti muromo iri pashi, zvese zvinofanira kunge zviri mujira rakaputirwa iroro. Ndoda umwe mubvunzo, tipe nyanzvi dzedu. Mazvita, toda kutenda NDS kuti iri kuda kuvandudza upfumi uye kurarama kwamadzimai. Mubvunzo wangu uri kuti NDS yakatarisavo here chatingati gender responsive budgeting pakuzobudiswa kwemari tichitarisa kuti madzimai navanhurume. Mazvita. Baba, ndipei zvenyu mubvunzo. Tikarasa mutengo wemasaisai muno muZimbabwe wakasiyana nemutengo uri kuitwa dzimwe nyika dzese dzakatikomberedza. Vana vedu nenyaya dzihwa mupengo vakuenda kunodzidzira vari pamasaisai, vane zvikoro vari pamasaisai, takuita tiri kudzimba. Pane chiri kuitwa here kuti masaisai edu adzike pasi tikwanise kudrive zvinhu zvedu tisensisa the digital platform? Mibvunzo yakabata. Nyanzvi dzedu zvakare ndichakumbira kuti vanongoenda kunodzupura minduro yavo, vachidzupura minduro yavo kuti timhanyisane nenguva. Ndomboya pamuri honorable. Ndinotenda chaizvo Mai Chisamba. Regai nditange nemasaisai. Pane zvakawanda chaizvo zvatiri kuita panyaya dzemasaisai. Ndichitaura kudaiwo handingataura hangu mafiga acho, asi tine mabase stations ari kuiswa akawanda chaizvo. Saka nyaya dzemasaisai dziri kugadziriswa nemitengo kuti zvivewo zvinenge zvakaderera tichitarisira nezvinoitika kune dzimwe nyika. Saka zviri kugadziriswa izvozvo. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Zviri kugadziriswa. Munoziva kuti kana pachibuda mashoko ekuti zviri kugadziriswa, zviri kureva kuti zvanga zvaondomoka. Nekuti kana chimiro chakamira kuti twi, komogadzirisei? Kana imba yakazvinakira haigadziriswe nai? Saka apa tiri kubvuma tose sevana veZimbabwe kuti tanga taenda kumawere kana ngatichigadzirisai zvinhu. Ndikuya kwamuri honorable, ndodzoka kwamuri Shama. Ndanga ndichiti ndimboti wedzerei pane zvabvunzwa nemukomana. Onko. Chandinoda kuvimbisa vana veZimbabwe ndechekuti iye zvino tiri kudya zvatinenge takohwa. Makare kare taidya nezvatisina kukohwa. Ndosaka maiona ndosaka maiona zvinhu zvichigara zvichikwira maprice inonzi inflation iya, nokuti taidya nezvatisina. Iye zvino tiri kurarama nezvatinazvo chete. Saka vaya vanouya kuzotibetserawo vanouya, asi vazhinji vanoenda nokuma NGO. Isu iye zvino tiri ngorarama nezviripo, ende ndo zvatiri kuita. Ndizvozvo mashoko makukutu. Ngatishandei nesimba. Hanzi tinonzi shandai tigodla. Saka tikangoregerera rupawo rwedu runofa. Handidi kuramba ndichingonzwa ndinozvitaura muzvikamu zvakasiyana siyana. Kunaka kweKigali, kunaka kweTanzania, kunaka kwedzimwe nyika. Tinoda kunzwa kunaka kweZimbabwe nekuti ndiwo rupawo rwedu. Tipike neZimbabwe. Ndikuya kwamuri wamadziva tisati taenda kuna baba Ndou.
Tinotenda Mai Chisamba. Ndoda kutaura vataura kuti hakusi kungotinyemudza here kuti muchawana mari dzakati. Ipo pachizoitwa murudunudu wezvinhu zvinodiwa. Muchawana kuti pane matanho mazhinji ari kutorwa kuti aiwa nedingindira reNDS rokuti hatisiyi munhu wese, hatisiyi nzvimbo. Munhu wese anofanira kuwana zvinowanikwa. Hatinoti collateral security. Iya kune chibatiso kune matanho ari kutorwa kunzi aiwa vasina vanogona kushandisa zvavanazvo kuti vaone dzimari. Ndizvozvo mashoko akanaka. Ndakanangana nemubvunzo umwe wekuti ko zvemadzimai zvirimo here. Muchaona kuti NDS gwaro iri rinorangarira kuti aiwa kana madzimai abudirira nyika yaita sei yabudirirawo. Pane tori nemaprojects aripo anenge achibva kubazi rezvemadzimai nemamwe ma-NGO vaitowirirana kuti pane maprogram nemaprojects ari kuitwa kuti madzimai vaita sei vasimukire. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Mai vanokosha. Saka mai vakapiwa zvavanofanira kukuita zvinofamba. Nekuti kana ivo vana vari kuchikuva kuno, handi muri kuona kuti vese vanhurume. Mumwe wedu mudzimai akatopfeka mateneti. Saka vana vedu. Saka isusu vana mai tikateverawo tichitsigirana nana baba sekukudza kwatakavaita sevana vedu, tinoenda tichipindirana. Ndadzoka kwamuri Chief Ndo. Ku peace and national development tinoremekedza hedu social justice neculture. Pfungwa dzevanhu hadzingafanane, vanhu vakasiyana nemagariro avo. Saka patinoda kuti tiremekedze zvinoitika munzvimbo nenzvimbo. Toziva kuti nhasi nenyaya social media nezvimwe zviri kupinda zvichibva kune zviri kubva ikoko. Vana vedu vakubuda mugwara. Asi zvatinotaura ndezvekuti within the framework of social justice and within one of the pillars the National Development Strategy 1, tiri kuda kuti maZimbabweans aite unique in the manner they are developing, especially towards Vision 2030. Madzimambo edu achiremekedzwa panyaya dzeculture kuti tabvepi tichienda kupi, vachipiwa mapowers avo as expected. Ndizvozvo mashoko makukutu arikutaurwa nababa. Mufunge tsika nemagariro zvakakosha. Hatidi kukudza vana vedu tichiti tsika nemagariro zvinomakisa. Ndisu chete tinorasa tsika dzedu. Mukatarisa kana maBhatia vai vatingati maIndia vai. MuIndia wakare kare akabva kumusha kuIndia nechiIndia chakazvarwa kuno chiBhatia vanoita zvimwe chete. Nyika dziri kunze uko dzine tsika nemagariro. Isu ngatiitewo tsika dzedu nemagariro tigoyemurwa nevamwe. Kasingane muchikamu chinoteera.